Bajongora, wauya bajongora. Chinyazoteya nzeve padhuze ndekuti bajongora. Washington Maremere, the correspondent pa-National FM, wasvika nechimuti. Mangwanani mamuka saiko dai papa Isabel chokwadi muri Zimbabwe kungobvunzira vozvangu chirango chokwadi chiripo ndechekuti kana makateerera muri mukati mekufamba nevhenyuro muri mukati kufamba nechimoti Zimbabwe muri kuzvinzura zvichena nevhenyuro iri kufamba nebhora ndati iri kufamba nechimoti ari kuita kutsudzura ndati kuita kutendebura asi ndikada kutaura nguva ino muri Zimbabwe ndiri kutaura zvangu ndiri pasi pemumvuri wemuzukuru wasekuru mwana wekubereka wekudimba ndati wekugohwa asi ndikada kutaura zviri pano panguva ino muri Zimbabwe haiwa muri Zimbabwe ndiri kuona murume akasimba kana ndichiti akasimba ndinoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvaakasimba ndinoti akasimba vedwe hanedu Papa Isabel. Papa pati Kumapindwa nei. Yaita se ndirakuuzani kuti kudi kana muchigogomesa na bvangu ndite se kufamilia yedziko la Zimbabwe kuti chi kunja uko vaudze kuti muri kuona Monya Rebecca Nyemba Bota Posi alongside Monya Reba Gokwe Keda Mono akatuka kuti si Rikiti vo ayaya yaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua Rikiti vo 1 January 2024 makabatira kwa muri Zimbabwe icho kwadi muri Zimbabwe regandireve nechiti muri Zimbabwe ndinotenda zvikuru sematima navose enyika ino munenge muri mukati mekufamba nechimuti munokati mekuchitsudzura asi muri Zimbabwe regandichizo ndinotenda Jesu ndinotenda mwanakomana waMwari tauya tese tiri mukati mekubata hongomoni namona matambudziko vamwe vanosvikaranga zvino kugadziriswa vamwe ndone dziri pano dzoda kuti dzigadziriswe chikwanziro nyaya dzinoitwa nevanhu dzoiswa kuvanhu dzogadziriswa nevanhu dzotongwa nevanhu vanhu vofara kusaka vanhu vari pachimuti yakuchivedzera chidzi the whole nation on one station muri Zimbabwe bhegi rangu rakatakura bhegi rangu rakatakura ndine nyaya Central yes kumusha kwemuzukuru yes ndine 2 ikoko dziri kuti kudini yokutanga mukadzi akafa akasiya mwana muchechi ari kuonekwa achidzoka achigezesa nekupfekedza mwana wake bati akafa Daniel Roshuwiri Binfo wakachiwemba Kiminikiasha aigara nani mudzimai uyu nemurume wake aitogara nemurume wake ndikubva aita mwana wake asi achibva achofa akasiya mwana yes asi mukadzi uyu akatorwa akazinovigwa kumusha kumba kwevabereki vake okay so ndo pakuonekwa zvinozvi kumurume cheko ari kusvika achitizo iwe ausi kuchengeta mwana zviredio asi kumbe kwabereka vatinonzi anotosvika vanotokuzoona mwana apedza kugeza tozorwa mafuta atopfekedzwa hembe mwana ari kugara kwana gogo hey ndobva ipapo ndopinda kumbiri kwakaonekwa mwana akafa asina dzimwe nhengo kana kuti mamwe mapatsi ari mwana mudiki mushure mekunge aitamba achitamba nevamwe achibva aita pupu kana ndikati pupu ndiri kureva zera remwana mudiki asati akugona kuzvibatsira ega right ndopa akanzi oneka uri kutamba chienda kumba unoona mama vakubvise hembe idzi vakuise dzimwe mwana uyu pakaenda ikoko haana kuzowanikwa kusvika nhasi azowanikwa rove rufu ndopinda pamvurwi ndenioroshi panoda ndimi ndopatinotsvaga Ellen naMartha ndopanenge vachishevedzera kuti song inoda kuti ipinda mutop 50 right vakushevedzera mwanakomana wemunzvimbo mumvurwi mulokesheni ndokubatwa achiita imbwa mukadzi
Akura sei mwana komana uyu. Munhu atori munhu asati aroora zvake. Abvazera. Akamuona akati handizvinyarari ndati ndozvitaura nokuti zvauri kuita nazvo hazvina kodzero pamutemo wenyika yemhosva. Ndokubva isumudza nyaya ndiri kutaura ikasvika kumapurisa, asi pane shoko raita kuti ndigova naro pano nhasi. Teniorosh Ndoziva kuti Zimbabwe yamirira. Zimbabwe yakabata chimuti. Afrika pasi rese. Chokutanga kune avo vanozodaka kutaura nemi mapedzi akachirongwa vachida nhamba dzavabatsiri vachida kukupai nyaya. Nhamba dzenyu dzinoti kudini? ichokwadi mudi yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomero, nhamba isinganyadzise, nhamba yandinaye mukoma kepi ndisati ndadzika ipopo mukoma kepi. Kutaura kuno kwatiri kuita pambari pamusika apa pane murume aizikanwa ari Hwindi achilodha mabhazi achisuta bute achiita mabasa ese enyika, asi zuva rakasikwa naMwari izvezvi ari kuti ndakuporesa. Ende pane vanhu vari kududzira kuti tiri kuzviona ari kugona kungoti munhu ari mubhazi uya ari mungoroyo ndira kuti adzokera achifamba uyo rasa macrashers ndira kuti uine netsoka. Izvi zviri kutaura kuno kusavana nhasi kuna rasi vaya zvakara vari pamacrashers tavasiya vakutofambawo vachienda, asi zviripo ndezvekuti vanhu hatisi kuziva kuti simba riri kushanda ipapo nderechii, nokuti mukamaona zvaanenge achiita dzimwe dziri kwatori nehasha yekutorova vanhu vari ipapo kuti bva pana muri kutikanganisa basa. Ani kutora ivhu rosanganiswa nesauti rosanganiswa nemvura, vanhu vakutodyiswa vakutozorwa unyange nerasa kutopokutirwa musoro kuchasika mbiri zviri kutoitika batonzi famba tone munhu akutofamba kutorwa basa. Zviri kuitika pambari pamusika izvezvi unyoro huno. Vamwe varikuda kusangana nezvimwe zvachona mukaenda live paboshongora latest muchiona zvimwe zvezvimwe zvandasvikira zvichiitika ipapo. Pakaipa vanoda kundibata panhamba dzangu kuitika nhamba yangu ino 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti muri yezimbabwe 0736 26 35 36 0736 26 35